teacher to know the minister. Teacher to know that the minister. Nete ya kuma. Urumkazi. Chino wa sungi ni itai. Tadi usunga tu. Now for the local news in detail. Over to you, Paraffini. Mizi, zino wa nukwa panu pasi. Kete kudenga. Panu pasi. Chifema. Joy. Madam. Urumita chikuno. Uri nonsense ya muna ikoni. And also, I'm not fed out cheaters. And you want me to pay you for this? Hey, my dream car. Huh? Thanks to the DC. You didn't get a motor car, it's not big. Huh? Hey, and then, I'm going to call you. I see you and you could ask. I remember what I said, and nobody was. This was. Can also mind us over the chimney somber. Mumber? Eh? I am going as a chima. What's the chimney when I'm deep? Only one is a not a boy. Joanna sends any. Jim Rora when you move, so you. What you call is a chigo named you? Ah, anyway, she batty. She really gonna name you. Ah, you see, as who pinks and initiate you. Ah, Saka, who not have to change it in one of eh, Majura wo mabazi, huh? Unu vapa na ushika uchitungizo. Ushingo vere ngapaka ni family planning. Ronga imuri. Ini nindo kuzeka. Kanda ndiga na shango kunonwa kana mbia wonga. Dere nangu familya kwenye kungono nwa cheti. Andini inepata sasirumma zero nikuti. Andra masano manya manya ini. Kanda fa kira mabazi ndizi ndagu ndagu tawo ni. Dere nangu familya shoko kungo tindi ndagu tawo ni cheti. Kwete kuti nimboska roti ni mazero. Andi si dofoka ni ndagu funda A E I O U ni mabazi. Do for what you can also get a no one to an actual gun your paper. Yeah, the decoration kid. Could you ring? I meet the family planning. You are doing. Don't do what you Salamon was to go. If I watch you, quit a name. Ah, I ain't do good as long. Look at that. Ah, quit him, man. And you want to my soul began to order with a mana, but no longer name. Eh? None because you zelti, mana wangu in him, who took a wrong name. Eh? Into two zelti mana wangu. Because I'm a wrong name. She knew our cool. Walk around and watch Eva Vo. They were cool. Never watch Eva Vo. Quit a name. I want my cow and my money. What does you think, man? Na tindu kuda mombe yangu yeu mai.
balance yakasara because the father is now late. I've got the right to kuchikama remwana wangu. Futi munoziva kuti makanditengera kachivha koti ndingakasingakwani. Ndiri kuda chivha koti rangu. Zvese nechari yacho. Kunditengera kachari kadikiriko kuti kana chidhori changasingakwani. Hanzi mbuya asorombi vafeke ini. Asa hamundizivi. Asa hamuna kunyatsa kundiona zvakanaka. Oh, hanzi vakaenda Joni. Havachadzoki. Saka maifunga ndinofira Joni. Manje, I am back full time. You can't even reason. Mukasandipa balance yakasara. Sorobhi ndiri kurodza. Wacho achauya achizondibvunza. Ndiye anochada kuona pano. Ndofunga kuti munhu chaiyeka iyi. Ndamudizive. Saka uri munhu pai. Pane vanhu here pano. Why are you asking me that? Sarowa wangu. Kusarowa? Wakarowa kanganiwe. Zuze, woto, tsuro yemubhuku. Inotofambiswa nemapeji. Tikasavhura bhuku, haufambi. Oh. Haufambi. Unzwa imbuya, chatanga nemi. Dimancharowa. Try it. Hama. In Joburg, they know me of my good fights. Ndinokuzorodza kufema ne one block kana kutamba nemini. Oh, Joburg. Ida atiti zvokutamba nozimujubeki ini. Kurushinzwa. Manje kuno mbuya kusijobeki. Ini ndinokurova yambuya mukareba kupika kwese kunopera. Munozwa? Talking of my height. Ndiwani iwe ndobaba wangu ndobai rangu. Mina nyakuticha mina. Uyangazi kuti? Oh. Uyangazi ini? Ah, mbona kurova? Nyakufuna. Mina ika mina ndikutaurewo ini zvandiri. Mbuya. Inini ndinorova munhu inzwai. Ndikarova munhu one akasaita mahobi anoita mahomunya. Two, unogona pedza big na kuti wakarara pambedha wakazvimba nondenda kurova zvakaomarara. Three, ndikakurova kaita chironda mbuya neni achipore. Nokuti remember, I am specialized in zvigure. Wow! Zvimwe zvipi? Ya. Those are specialized. Wow! Zvimpambare zvaoma kuti gwa kunge chibwe tract. Ite soft. Kaka. Imi mbuya. Kuti upstairs ini lightning. Eh? Munotaura nezvenyama dzangu munodya vanhu. Munodya vanhu here ini? Munotaura nezve upstairs yangu. And they calling me a witch of your age iwewe. Yeah. Kunditi witch ini iwe. Mina yakuticha mina. Okay. Ah, inzeka handimura kuti tirovane. Uya. Ndoverenga kuti. Uya. Ono max. Uya. Ready go. Okay, follow me. Pano, nasa andibvi vachandiguta. Harondiziva kuti ndozi muchupeki. Anisugumi la, namhla zvami. Zvineko lapa. Ngaya ngapika. Fanele vangipe. Babasaka, vati babasaka ndovanoda ko. Kusikewo. Uyai.
Doka. Senze. Doka urukuta gikuno. Senze urukuta gikuno. Tatu urukuta gikuno ne. Dupa karo rukamfa nonga ne. Kugara ka. Kugara ka shaka. Gara. Asika. Eh gara shaka. Ah inga shonzo akambo na na shaya ne ne. Yo chokwa dika. Eh? Huh? Kusanga na uku. Eh. Inga vaneka mushaka wakakanaka. Aiwa vagere, vagere, vagere. Vanongoti madzikoma uku vanunguna vazukuru. Matangave mombe ari nechepazasapo. Eh, ah, ende pano tsvairwa mani. Ara niko, mesoro pere. Ah. Pabasa. Mwanane basa yeyekani. Haiti zvokutamba. Anotsvaira. Ah. Zvandaona ndichipinda kuchimbuzuko. Eh. Ndamboti kumusha. Eh. Ndaona kagabaka kari padhoke kuti munhu akabuda anogeza maoko ndafuka tinatokutaura ndati vagere zvandiri kukudza kuti kuno vagere nzwaini kuna iyo ndudze when did you come back from Joburg last year ufunge iro gore rapera iro rapera rine ah eh zvako zvamwari kuva nadhego kwasiya vari bo ndakavasiya vari good shape eh asi kuti kuti vaichema newe hanzi ndadi hanzi doka nai eh kushinga kudzokera ku Zimbabwe haachada kuya kuno zvakare ita shuwa shuwa topoka ndiye akabaiwa nebanga na Solomon sandudzi hanzi zvaita sei zvaita sei futi akatofa kufa kufa kuti fi nini zvakudende kufa chaiko kufa ha inga joni iri deadly nayo vasikana ndoka eh ndiwe mumoyiwe ita sei futi Kukomboti wae kuramba za kutidu. Ndikafunga. The way you used to fight with many. Ndosho wachiru kufunga. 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 Ndakamurova mbluba muya vakamira vanhu. Ndakarova Solomon. Akaita vikiti. 4 weeks. Achiti kungoda kungoti mbava kudai kundiona face yangu kudai iwe. Amanyira aita. Achitya. Ndopa akabva. Ndokuenda kuna ana Jabu. Zvikanzi vakomana uyaimone zviri kuno. That woman speaks things like a bee. Solomon nemhasuru dzake dziye dzakadai ndakadziona here. Ndakaona kunge nhunzi shamwari ndakutya ini. Ai kaka. Shamwari unorova. Kwaimo muno ni? Kwaimo muno. Amenoka. My growth point os. Ah. Vunza kana kamwana kakadai. Mandara majaya chembere vose vanozva kuti kuna mujubek. Santauri shamwari. Ndiye zvokutamba ini. Ah, ndinorova. Ah, ndinorova kusakadza munhu. Izvo zvienda pataunship apa growth point ungosvika ungoti mujubek ndinongozonzwa kuti wakatakurwa nebhara apa nedoro ungazoriti idoro iroro vanoyacho tsakamisa vamwe vachingokupa hauzozivi kuti ndiani unopesera ungodai nhaive ndoita sekudoro iri aizve mukurumbira here muna mazvana ndiziva yewe kana vakadzi vavanhu muno vakandiona vanotongoti vedu emaiva ndikuti vakapenuka ndiwe mayaba vanotoshaya kuti vondibvunza here kuti ndinomushonga here kana kuti ndinei asika ndiname mwangu pane chinguva asi zvimwe zvinhu zvinombondibhowa so chizve mwanangu kwamunodi pana asi waakupenga ndichipenge kwa ndichipenge chii ndokutopenga kwaakutoita kaa imi kugara kumakaita ipapa pamwese muri vaira apa hamusi kuziya kuti uyu igirlfriend yababa Sorobhi iya pa gross point apa pa nhangirikiri apa pa mutambara iwe unopengera uri kurevesa here zvauri kutaura izvi amai ndingataura kunyepe kusvika ndichinyepera mukadzi mukuru akadai ndinopenga nonsense ndiri shamwari kuti chokwadi here chikutaurwa nemwana wangu nai shamwari asi nai doka shamwari ndingafema chifemera kuti murume wese andikecha nese umu wese wandakechera naye mukwasha wadoka kana iye muprofita chai angazvifembera izvozvo nai shamwari kweta hazvo shamwari asi kuti wangori serious here kana kuti uri kutamba hako shamwari zvandazviziva zvangu kuti mukwasha wako aiwa ndichisiri serious nama muri kuti chikwa
Zvemaka gara ipapapa muri kuti chi? As mira mwanangu ndikuti. Kutaura chokwadi chokwadi kupika. Ndisinga kureveri nhema. Chokwadi chaicho. Unoziva uyu senzenu ka. Shamwari yangu chaiyo, she is my best friend. We stayed together in Joburg for quite a long time. Ansana mbona zvakadai. Enda ansinga mbozivi kuti pane zvinhu zvakadai. Saka muri kureva kuti best friend yenyu yei? Ite best friend yekutora murumongo. Aiwa kana imwanangu. Andina kuti iye ngaachidanana nomurume wako. Ini ndingoedza kutsanangurira kuti chi ishamwari yangu. Asikana nawo baba Sorobi. Ha? Havana kana nematyira ese. Kudanana here nemunhu anezera namai wangu. Ha? Ina senda kamboni zvakadai. Ha? Love inezera sona imwanangu. Muzinzwa kame. Saka imi zvemati aisi best friend makanga muriyo Joburg for a long time. Mona kuti ne friend yenyu mandisiro here mandigadzirisira zvinhu izvi. Pano pamba musati mwenda amai. Mondigadzirisiro munongondiziya ina hakana. Aiwa kana imwanangu. Zvino zvodaro. Azvichaiti. Ini ndandauya pano kuti ndizogadzirisa zvinhu zvako iwe. Anditi zvino kana waya kudai inini ndakubva pano. Aiwa mai. Aiwa mai. Ini ndochienda zvangu. Aiwa mai. Handiri kuti ndisataura kaini pano. Aiwa, aiwa mai. Ndichinyararaka zvangu ini ndiende. Aiwa ka mai. Ini kuuya kuno ishungu zvokubereka kuti ndinogadzirisa zvinhu zvemwana wangu. Zvino waya kutonditatanyarira zvako. Aiwa mai, handina kutatanyarira. Ini ndingakutatanyarira muri amai wangu. Amai ka, mondigadzirisira yenyu zvinhu zvacho. Handiti ka. Mondisiya mandigadzirisirawo. Nichagadzirisa hangu mwanangu. I'm sorry. Muraura. Nako kakumusha uku. Muchajaira henyuzve. Pfeka zvako matrouzi iwe. Nawo pamberi matrouzi ako Muraura. Mofu watoenda. Vaenda. Aika, waenda mofu. Asina kundioneka. Amen. Amen ndokubvacha kudzika mbanza vana majaga. Ronzaka vamira. Hoho. Ndokudzoka mbira kunayo. Ukurumidze ungazonaiwa nemvura. Ini ndichambopinda mubhawa vane peita one for the road. Okay. It's amazing. Yasoe kana mazi. Como ela digo, mas... Diri por jamura. E o futebol é o pinda mbó? Aí, o que é, mas... Ainda não é o super que dizem. Menina, o ababadje. E o que é? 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 Amém, o que é?
then, Queen Murgo Pip. I need the Angipedia Musguru Mufu Paraffini. Ah, yeah, Capi can name it. Annie, can you name it? Musurongo, you don't go to Chiquar Musuruin. You know the Chindi man. I know ye. Ah, quit. Quit. Pati, no good daros ago. Eh, no good, yes, you mind it. You never know. One of you got what you need, one of you in the room, boy. Sagamurmuzi, and this moon, dear mind. No room. Ah, ah, I'm really. Tarisa won't win. Ah, oh, and again, I am British from Britain. The no funny long in the cheese, Mr. Williamson. Ah, I couldn't see you with him, my simba. No, the Dorera pass. You know, Naka around the face, so as Polo Locana. Yeah, Jenna could say. Kuchikoro rimogori. Teacher, I need teacher, Jay. But I'm big girl. I'm big girl. I'm big girl. Come on. I'm very handsome, young man. Koyo man, say nengi paspe ayi niya kesa tiabuda. No puro iwan. Ay, puro iwan nani. Chilere somuri ni matu. Abe. Abe patu man. Yo we. Ah, mas. Isso zizi. Oh, madaga andi rugunwa. Skadis. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Oh, I'm going to go to the house. Amazing. I wanted to do it.
Thank you.